Tinotenda Mwari manerano regandu kwasa ichechi mstera mambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Regai ndipe rukudzo nokuremekedza kuna mufundisi wedu namai. Vafundisi vese vari pakati pedu. Mutungamiriri wese Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Regai ndikasike kuvhura vhesi iyi Luke chapter 1. Luke chapter 1 from verse 8. Luke chapter 1 from verse 8. So it was while he was serving as a priest before God in the order of division according to the custom of the priesthood. His lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude was praying outside at the hour of incense. Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar. When Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zachariah, for your prayer is heard. And your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call him John. And you will have joy and gladness, and men will rejoice at his birth. For he will be great in the sight of the Lord, and he shall neither drink wine or any strong drink. You also be filled with the Holy Spirit from his mother's womb. And you will turn away of the children of Israel to the Lord their God. You will also go before him in the spirit power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready the people prepared for the Lord." And Zacharias said to the angel, "How shall I know this? For I am an old man. My wife is well advanced in years." And the angel said to him, "I am Gabriel, who stand in the presence of the Lord, and was sent to speak to you and bring you glad tidings. But behold, you will be mute, and you will not be able to speak until these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their time." Again, Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyanda verenga panapa ndiya Zakaria. He was a priest, ari mfundisi. Atokura zvekutokwegura iye nemudzimai wake, but Bible rat he was still serving despite age ne challenge yanga inayo anga asina mwana ari mfundisi. There are times ekuti kana munhu ane dambudziko vanhu havanyanya kutaura zvakawanda, but when it comes to a pastor who is leading the church, achinamatira vana vamwe vanhu, achinamatira vanhu vasina mbereko, wozonzi naiye haana mwana, ndofunga he was the talk of the town. Vanhu vazhinji vaingoti uyu mufundisi ndofunga hamene zvaakatadzira Mwari sei upenyu hwake hauchinje zvakazodai. But I've come to preach this message nchitaura kune mumwe munhu nhasi kuti God is preparing for something big and great in your life. Pane nguva yekuti vanhu vane zvavanojaja mukusaziva zviri kurongwa naMwari muupenyu hwako. So ndinofara kuti Zakaria wakakontinua kuseva despite ane dambudziko iroro. So on another day he was serving achibhena incense pa altar, an angel appeared on the right. Ndokubva taura ichiti iyo angel Gabriel, Zakaria, Mwari vanzwa minamato yako, uchava nemwana, uye mwana muchamuti John. Zachariah was not praying, he was serving, he was burning incense. But ngirozi payakasvika yakati Mwari vanzwa munamato wako, which means the answer yemunamato yaita kare yakaumuwana ari pakuseva, which means pane time yekuita prayer, but the time to receive prayer unogona kuiwandira in continue serving the Lord. So ari pakuita basa haana kuenda kunoita imwe prayer somewhere, he was serving, was burning incense, ari kutoita duty. Angel ndokubva yauya kuzomudza kuti zvawainamatira Mwari wakazvinzwa, uchava nemwana uye mwana achanzi John. So Zakaria oza pane nguva yekuti
pane zvinoita nyore kutaurira vanhu kuti with God all things are possible, but pane imwe challenge yekuti unongonzwa kuti aya ndo mararamiro angu, ndofunga ndo upenyu hwacho. Why? Nokuti anga akura atochembera, ari kuseva hake, but haana sure kuti Mwari vangaite zvinhu. Also there are times yekuti levels the faith we grow in levels. There are times yekuti une faith mune imwe issue, but kune mama issues aunongoona kuti ndofunga zvinongorambawo zvakadaro, andifunga kuti Mwari vachazvigadzirisa. So Zakaria nyangwe ari mufundisi, nyangwe ari kushumira, but anga asisina tarisiro yekuti angava nemwana. Even paakaudzwa naangel Gabriel, Bible rinoti ndokubva ati zvinogona sei adzimai vangu vakura neniwo ndakura, andifunga kuti zvinonyatsobuda zvakanaka. Ngirozi ndokubva ati zvatichaita panapa ndezvekuti ucharegera kutaura kusvika zvatitaura zvaitika. So Zakaria ari kubuda muhall of the holies ane two things. Chinooneka nevanhu iproblem haachataura, chisingaonekwe ipromise ichazotaura. I want to preach this one. So ane dambudziko riri kuoneka achitobuda muhall of the holies, vanhu vakatarisa kuti ane zvaachataura. Zvanzi ndokubva atanga kuminister to them in sign language. Vanhu ndokubva vaziva kuti ndofunga hameno zvaitika, atone problem. Basa remufundisi ndere kutaura. So Zakaria for 9 months he was anakupiwa opportunity yekumira papulpit. Chechi yakagara pasi kanoti mufundisi wedu havachataura, saka ngavangogarawo mucongregation, hameno zvavakatadzirawo Mwari. Mwari wavo wavaranga, tisunziswa chii chakaitika. So for 9 months anakubvira apiwa opportunity to preach. Why? Nekuda kwekuti vanhu vari kuona dambudziko ravanokwanisa kujaja kuti kana asingataure haana basa ratingamupi. Yeti mukusataura kwake kune chakavigwa naMwari maari chinofadza. So challenge yake ndeyekuti haasi kutaura, but chinonyanyofadza ndechekuti akaudzwa expiry date yedambudziko. Zvanzi kusvika zvandataura zvaitika ndo pauchataura. Saka Zakaria haana need yekutsvaga vanhu vanomunamatira kuti ataure, because ane guarantee yekuti even pasina prayer, but Mwari kana vataura shoko rinoitika zvakadaro. What you need to understand is there is a time frame, there is a process yezvinhu zvako. So Zakaria haasi kutaura, but haasi kurwadziwa zvakanyanya nekuda kwekuti anoziva kuti munguva yekusataura Mwari vane breakthrough yavari kuunza muupenyu hwangu. So Zakaria na Elizabeth akabva ava nepamiri. Ndofunga vanhu vanga vakunetseka already, vanhu vanga vakutaura zviri negative kuti akarangwa naMwari haachataura. Vazishamisika kuti but mudzimai wake ane pamwiri. Saka ndofunga mwana wafungidzira kuti ndikuti nhumbu ndeyake Zakaria, because asataure so ndo parongorowa maadvantage, haachataura mudhara. Adzimai watoona kuti hapana. So haasi kutaura, but pane chakanaka chiri kuitika muwanano yake. So people ndofunga they were now confused. This man tamboona sekunge he is cursed because haasi kutaura, but taakuona futi kuti he is blessed nokuti ane breakthrough panhau yekuti agone kuvawo nemwana. So dambudziko raapiwa rekuti hausi kuzotaura, to me ndakariona sedambudziko, but today I need to explain this. It was not a challenge yakauya mulife make. Mwari vanga vakuda kushanda naye nokuti paaiva papulpiti aishandira Mwari, waiparidza shoko raMwari, but paabuda papulpit Mwari vakushanda naye to bring forth a prophet called John. So pane chikuru choda kuitika mulife yaZakaria, chinoda kuti Mwari vamusiye aine kaproblem kuti chinhu icho chinyatsoitika. Nokuti imwe problem yavamwe vanhu ndeyekuti Mwari akaisa promise mauri, unofamba uchitaura kusvika paextend yekuti zvinhu zvacho zvichazotadza kutomboitika nekuda kwekuti you create more enemies nevanhu vanokudisturba. Mwari vane zvikuru zvavari kuda kuita, but iwe wakatomhanya kumberi ukatanga kutaura zvimwe zvinhu zvisingaite. Nyaya yekukasika kutaura yakamira sekudai. So there are times yekuti munhu ane zvaanoshuvira dai Mwari vaita chinhu ichi, but mukushuvira kwake uye Mwari vachigona kuita anofamba achitopromisawo futi, but zvinhu izvi zvikaita izvi vanondiona. Yes, mapromises ake ndeye kurwadzisa vanhu kuti mwe munhu anoita mudumbu chete, nyaya ikafamba zvakanaka chidhiri chikabuda ichi. So blessing yake iri kuda munhu anenge ane kaproblem. Kaproblem ikaka kanoita kuti agone kuzadzisa promise yakataurwa naMwari mulife make. So for 9 months he was not preaching, he was not working for God, but he was now working with God to bring forth John.
So adzimai vake vane nhumbu. Ndofunga vanhu vainobvunza, iye Zakaria haabvunzike because haataure. Ndofunga Eliza ndiye anga ari pataiti nevanhu kuti ndiye mudhara here. Mudhara nemaproblems ese avainawo aya. Ndiani konhumbi? Panofunga Eliza aingoudza vanhu kuti aiwa ndiye baba. There come a time nokuti nguva yanga yanzikana zvaitika mwana aberekwa aiwa uchataura hako. So ane guarantee yekuti dambudziko rinopera. So which means chaifadza Zakaria now ndechekuti aiverenga mamanzi enhumbu yaEliza, because mamanzi aimuudza kuti waapadhuze kutaura. Ende nhumbu ichikura Eliza ari kurwadziwa, John ari kusekerera, Zakaria ari kusekerera kuti kana apinda mu6 months kwasara 2 months or 3 months kuti nditaure. Paanopinda muna months anoziva kuti zvakuda kuitika kuti nditaure. So mubamao mama confusion. Mumwe aneta, mumwe ari kurwadziwa, mumwe ari kufara kuti mazuva angu akukwana. So mumba mune vanhu 2 vari kuda kuwana breakthrough nefavor pa9 months. Kuda kuti vese vane double blessing. Uyu achiberekawo mwana achifarirwa achinzi makorokoto, uyu mudhara achitangawo kutaura. Nokuti denga rakamudza pasi chaitika izvi nowo uchataura. So the time came, nguva yakazokwana yekuti mwana aberekwe. Mwana mukuberekwa kwake vanhu vakauya vakawanda, ukaiverenga further down vanhu vakauya kuna Eliza vakati toda kuti tipe mwana uyu zita, toda kumupa zita rine chekuita nekudzinza kwake. Eliza ndokubva ati aiwa mwana uyu anonzi John. Vanhu ndokubva vafungidzira kuti ndofunga mukadzi kusada kusumudzira zita remurume, because vaida kumupawo rekuti Zakaria after his own father. So vanhu ndokubva vati endai kuna Zakaria timbonzwa kuti iye anoti kudii pamusoro pezita remwana, because mukadzi haasi kudawo zita remurume wacho. Ndokubva ataura the same thing. Chinhu chandawo kuti mubate chechi tinzwisise ndechekuti Eliza akawirirana nepfungwa yaZakaria yekuti mwana anzi John. The whole church aizive kuti Eliza anotaura uye anotrusta a dumb prophet or a dumb priest. Zviri pachena kuti Eliza chinoita kuti azive kuti mwana uyu anonzi John. Vari mumba ndofunga vane matauriro avaita kana kuti aimunyorera pasi kuti mwana wakatakura akazoberekwa unofanira kumupa zita rekuti John. So Eliza itype yechechi, itype yabeliever anogona kuziva kuti mufundisi anogona kuita problem but anonge achitoita zvinhu naMwari wacho. So there are times yekuti vari kunze vanogona kujaja kuti munhu ari caged, but yet Eliza anotrusta kuti this man is still working with God. Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanovanza pamunhu zvekuti vanhu vanopedzera vakuona problem. SaJacob, Bible rinoti Jacob asangana nemutumwa anoti handikusiye kusvika mandiropafadza, but Jacob anorohwa. Mhuri yake inoona baba vari kufamba vachikamhina varohwa, but inotadza kunzwisisa kuti mukurohwa kwake anzi kudii, he was blessed. So there are times yekuti kune vanhu vakakomborerwa zvekuti makomborero acho anenge haoneke nekuda kweproblem yavainayo. Saka pese patinofunga nyaya yemaropafadzo tinofungidzira kuti kana une maropafadzo haushayika mukaproblem kanenge karipo. But kune tumwe tumaproblems takauya kuitira kuti tigone kuvanza zvimwe zvinhu zvida kuitwa naMwari. So Eliza wakabatsirwa mwana ndokubva ataiwa mwana uyu unonzi John. Vanhu ndokuenda nekutaura in sign language naZakaria. Zakaria ndokubva angonyora pasi kuti his name is John. Bible rati inobva rati and his tongue was loosened. So hakuna akanamatira Zakaria kuti ataure. Chakapa breakthrough kuna Zakaria, he was in agreement with the message from above. Also, there are times yekuti your deliverance iringomirira kuti when you agree what the word says. Kune deliverance yekuti unonamatirwa wabatwa musoro. Kune deliverance yekuti unenge wakabatwa mukati memusoro neunderstanding. Unoflow in agreement with what the word says. Nokuti paakangonyora kuti his name is John, Bible rati his tongue was loosened. But the challenge yaivapo ndeyekuti mukomana uyu for 8 days anga asina kupiwa zita aberekwa as a tradition, as a custom, nokuti mwana waicircumcised after 8 days, and the naming yaiuya after circumcision, which means Zakaria day rekuti agone kutaura rakasvika nokuti mwana aberekwa, but akapiwa ka delay ke 8 days nekuda kwe tradition.
denga richitoti tsano wafanira kunge vakutaura but vakamirira mazuva ekurongwa kwevanhu nemapurogiramu evanhu kuti mwana anopiwa zita after 8 days. So there are times yekuti Mwari vanotofungidza zvinhu zvako zvakaita kudhara but inyaya yekuti une mamwe matraditions nemasystems anokumisa kuti ugone kusangana neblessing yako. So murume uyu after 8 days he named the child ndokubva atanga kutaura. So sei kunyararidzwa kwake yaiva a blessing. Uchaona kuti John abvunzwa murenje kunzi iwewe umborani, ndiwe Jesu here, ndiwe Elijah here. Iye ndokubva ati I am the voice that crieth in the wilderness. Kureva kuti John rake zita chairo ainzi izwi. Aibvunzwa kunzi umbori ani, iye ndokubva ati I am the voice that crieth in the wilderness, preparing the way for the Lord. So John was the voice. But mkomana ari kunzi the voice akaberekwa nani? Na voiceless father. Baba vake vakatorerwa voice. That's a picture yekuti Mwari chaanotora kwauri haende nacho akakanganwa. Nokuti uyu akatorerwa voice but akabereka mwana anonzi the voice that crieth in the wilderness. So which means pane imwe yaunofungidzira kuti idambudziko nokuti rinenge riri kuparidzwa rekukutorera nokuti uri kuona vanhu vachikutorera, but ukaona Mwari achitora the voice raZakaria anoberekawo mwana futi anonzi the voice that crieth in the wilderness. So which means baba vakatorerwa voice, chinhu chavakabereka chinonzi voice. So problem iri pamunhu ndeyekuti haadi kutorerwa asi anoda kubereka zvakanaka. Anoda kubereka voice but ne voice rake haadi. Mwari vataura a prophetic word pana Adam, be fruitful, multiply. Ndaitarisira addition kuti Mwari vamupewo zvimwe zvinhu, but process yakatangira pa subtraction. Vakatora rumbabvu rwake, vari kutarisira kuti munhu uyu awande vave vanhu vazhinji, but chavakatanga kuita vakatora rumbabvu rwaAdamu. So pane pamwe pekuti munhu akasa understanda chiruda kutorwa naMwari achiita nharo, anofira muprayer achingochema. Why? Nokuti Mwari vane a process yekuti vakada kuti ubereke voice vanombobvuta rako. So murume uyu anga asina kukeswa, anga asina kutukwa, but Mwari vaida kuprepare a blessing. Voice ra John arisi voice riri ordinary. He was a man anga ane ministry kurenje, but he attracted kings. He attracted people from the city. Voice ra John ranga riri too powerful. Ndiye anga ari somebody wekuti vanhu vaitofunza ndiye Jesu wacho nekuda kwekuti he was too blessed pa voice rake. But history nekanhorondo kake mwana akaberekwa nemudhara anga asiri kutaura. Dambudziko rataita nderekutadza kuunderstanda process dzinomboshandiswa naMwari kuti tiwane zvinhu zvatinochemera Mwari. Pane nguva yekuti Elijah the prophet, Elisha, zvanzi ari pa Mount Carmel, Mwari vamuudza kuti mvura iri kuuya, akati I can hear abundance of rain. Mvura haina kungotanga kunaya nokuti wanzwa abundance. Bible rinoti wakapfugama akanamata akatuma muranda to look towards the sea. Mvura iri musea imvura yakanaya, but iye ati I can hear abundance of rain, mvura ichanaya. So what's the connection there? Kuti munhu ari kuda mvura inonaya but ari kutuma munhu kunotarisa kune mvura yakanaya kare. Ari kuunderstand there are things zvinodemanda a process kuti zvimanifeste despite kuti iprofesi yataurwa, but there is a process inolead a manifestation yeprofesi. Maybe andisokunzwika nditsanangure musha. Ati I can hear abundance is a prophet ari kunzwa in the spirit, but haatume muranda kuti nyatsotarisa kuti makore asvibira here. Anoti chienda unotarisa kune yakanaya kare, go and look towards the sea. Uyu paanodzoka anoti hakuna chinhu, but on the 7th time anoti I've seen something rising. Mvura inonaya, it does not rise, it falls. Which means he is a prophet, but he understands dynamics of things. Kuti chinhu chinofanirwa kuzoita fall, chinhu chiri connected nechinhu chinoita
rise. Akadzoka akati ndaona chinenge chibhakera, sea water iri salty. Jesu achitaura anoti mukatenda kuvhangeri munenge mava munyu wenyika. So the sea water and the hand represents the hand of a believer, which means prophet vari kuti kana waona zviri kuitwa nemaoko evanhu zvinounlocka zvakapromiswa mumaoko aJehovha. I've seen something rising from the sea. Kuda kuti nyika ndo ine famine, ndo ine drought iri kuda mvura, but Mwari havagone kunaisa mvura panyika nyangwe kune famine ye 3 years ne drought. Mushure mekunge nyika yacho ine drought ya release chinodonedza promise. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of principles. Mwari ndo vakati let there be light. Spoken word, light rikavapo. But later he created the sun to provide light. Why? Because anoziva kuti kune light rinofanirwa kushanda on earth. Kugoita light risine nema earthly issues. So kana panzi let there be light, pozosikwa futi zuva. Zvoreva kuti kwaane ma systems ekuti tinowana light pane chinhu chiri tangible chinooneka, uye togona kuwana light mune zvisingaoneke iri spoken word. So kune zvinhu zviri muma systems a process ekuti munhu akaita shortcut the process anomisa manifestation ye promise. Zachariah is a priest. Aita dambudziko rekuti for 9 months haasi kutaura anything, but chaarida kubereka chine title yekunzi the voice that crieth in the wilderness. Kureva kuti voice raunoda chese chaunoshuwira Mwari vanomboita temper newe uinacho mukereke. Munhu anotoda voice rake, munhu anoda kumufundisa chinhu chaanonyanya chaangadei voice, nokuti basa rake nderekutaura. Kureva kuti chinonyanyodiwa naZakaria voice. Kana akatoenda pauche anopiwa maiki akaparidza, kana akabviswa maoko anongoparidza akagara apa, but akabviswa voice. So treasure ya pastor voice. Denga ndokubva rangobata voice. So there are times ekuti Mwari vanoita sekunge vari kukurwisa kana vachida kukurwira. Because une zvaunoda, ende iwo vanobva vaita sekunge vanodawo zvaunoda. Iwo uchida mari, Mwari wobva vada mari. Unyatsona pane patiri kubvutirana. Let's be real. Abrahama, uya nemwana wako waunodisa undipe. Kureva kuti Mwari vari kuti ayo handidiwa usingade. Kureva kuti istatement rekubvutirana kuti handiwanzoda zvausingade, ndipe zvaunoda zvacho. Chinonyanyodiwa na pastor voice. Denga ndo varati tipe kuno voice iroro for 9 months hautaure. But breakthrough painouya mukomana ari kuberekwa, it becomes the voice. So kune process ine pain. Chinhu chaunoda chese. I want to give you this statement. Ndonzwa madzimai achitaura kuti kubereka kunorwadza, kubereka kunorwadza. That's true. But chinhu chandaka discover avasiyi. That's true as well. Naya. Icho kwadi kubereka kunorwadza but kuregera azviite. Which means vakaisa value pamwana wacho anoberekwa kudarika the pain process yekubereka. Hakuna anoti kubereka kunorwadza ndongororwa but handidi mwana. Kuchirwadza kudaro unotoona achitopusha. Ende zvichirwadzawo zvechokwadi but next year futi ari kupusha. Imi zvinhu zvorwadza zveshuwa here zvinhu izvi. Ichokwadi zvinorwadza but the blessing part of it iri more than the pain. So kune process iri painful but ine a blessing ahead. Bible rangu endinoti and Jesus endured the cross because of the glory yaiva ahead. So when you know what is ahead, you need grace to endure. Tine zvizhinji zvatinoda kana vamwe vanhu vatinoyemura nekucelebrata, but ukatresa nhororondo yekuti vakachivha sei kuti vasvike ipapo, there is a pain part of that story. Pane mavoice aibvutwa. Ini pandakafoira kuchikoro kupasa ndaitoda.
but ndanga singaverengi. But time yekuverenga taenda kunotamba. Saka process yekuti ukatozoda kuti zviite zvakanaka mu future. Muna now, be serious, be disciplined. Namo iripo ndeyekuti process yacho hainakidzi. As blessing yacho inonakidza. Nesimbe inotodawo mari svinu basi. Kushanda kuchirwadza but anonzwa dai tawedzerwa. Unoziva vanhu pavanoita strike kubasa nemunhu ane usimba anotoridzawo ngoma ishoma anotovava. Inature yemunhu yekuti zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese, but process inokusvitsa pane zvakanaka haisi yemunhu wese. Zakaria akava talk of the town kuti achataura. He is a pastor, denga rakamusema, denga rakamutuka. Mune zvizhinji muupenyu zvatinoda kuti Mwari vaite, but vakatounza nyasha yekuti zviitike, but hepano pane the process yekuti zvibatike unonzwa sekunge hasi Mwari. Elijah akaenda kune shirikadzi yekuZarepati. Shirikadzi ndokubva yatanga kutomuudza kuti naMwari chaiye, flour nemafuta zvasara zvishoma, naMwari chaiye. Elijah atumwa naMwariwo chaiye futi kuti ndakumba kweshirikadzi unodya ikoko ndoikomborera. Shirikadzi yobva yati naMwari chaiye zvasara zvishoma. Uye atumwawo futi naMwari chaiye. Osa pane nguva yaunoona sekunge Mwari wacho ari kuda kukurwisa. Unogona kutoribuka Mwari. Unogona kusvika pakutoribuka Mwari wacho kuti aiwa hasi Mwari ndi Satanu. Why? Nekuda kwokuti chaunoda is the result, chawakavenga is the process. Pane zvizhinji zviri kunamatira vanhu zvisingaitike nokuti hazviitike by prayer, zvinoitika by process. That's why sometimes church haifarire teaching, inofarira preaching, and I'll tell you the difference. Preaching kutaura zvinoita Mwari, teaching kudzidziswa zvekuita kuti uone zvinoita Mwari. Pese patinoti Mwari vanopa ichokwadi. Ichokwadi ichocho aende vakatendeka vanopa. But mboita mvunzo kuti saka inini vanondinyimirei. Boza hazisi nema Mwari vanopa, Mwari vanokomborera. Samvunzo ubva wati but nini vakandimakirei. Chechi handirove ende Mwari havarevi nema vanopa, vanosimudza. Vanosimudza marombe kubva muguruva. Kwini handisi kusumudza, ndarema here zvekuti handisimudzike. On that statement there's a process yakadai. Kana Mwari vachisimudza marombe kubva muguruva vachimagadzika pazvigaro namachinda, Mwari vanongosimudza kubva muguruva, but ijuti rerombe kuzunza guruva. Because ipapa pane machinda apadiwe munhu ane dust. Saka ivo havazunze guruva, vanongosumudza. But vakaona kuti hausi kuzunza vanogadzika futi. That's true. Ufunge amangu kunamata kwakavigwa ma-principles ekuti haugone kuita kwasiya kuita bypass oti just pray for me. I believe and I trust prayer is good. But munhu kana akatopinda prayer kuti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachakukwenye nounoshamisa hunzwe. Now yekunamata Mwari ndeyekuudzwa. Vanhu vakanyanyoudzwa zvinoitwa naMwari, havana kuudzwa zvinoitwa nevanhu kuti vasangane nezvakavimbiswa naMwari. Makarangarira Josefa akanoita mambo kuEgypt. Karodhi pakati apa kane character yakanaka, kane character yekutiza mai Potifa, kane character yakanaka yekuva munhu ari right in a foreign land.
Mwari wa Josefa haangoti Joseph uyapa wa chef, anoregera Joseph achipinda maprocess anoprove kuti is a good man. Makawanira nyasha David akauraya Goliath. Icho kwadi dombo rakatosikwa na Mwari rakashandiswa na David. See the sling, it's a man-made thing, and the skill to release the sling, it's a man-made thing. Mwari unaita miracles, but pamwe aite miracle kana munhu asiri involved. Lazaro, Jesu unoti Lazarus come out. Kubuda kwa Lazarus kune instruction yekutanga yakanga yakanzi remove the stone. Kureva kuti mukasabvisa dombo anouya udhumira ofa futi. Tomushedza ouya orova dombo. Saka ndozvikuita mamwe mablessings emunhu ari kurovera pacharacter isiriyo. Mwari vanenge vachitoti dai munhu asimuka uyu dai zvinhu zvake zvaita zvakanaka, but une character yekuti hautomboda Satani kukurwisa. You are against your life. There is a process yauri supposed kuva involved inoita kuti zvinhu zviendeke zvakanaka. Vese vatinoona vanotamba bhora vatinoyemura kana vari kutraining vane zvavanoudzwa kunzi haunwe doro, haupute fodya, hauite zvakati, ita zvakati. A star yatinoona yamufield iresult yediscipline iri too much. Nhamo yedu ndeyekufarira the result chete, the process hatipo. Prayer hakusi kunyengetedza Mwari. Haachinje, is the same yesterday, today and forever. Mwari agara akanaka and anoramba akanaka. Mu prayer, all right, Matthew 6 verse 6, you know, when you pray, kana makunyengetera endai pakavanda, close the door. And the God who sees what you do will reward you. Which means the reward is connected to pray. Reward is connected to what you do. Kana makunyengetera, Matthew 6 verse 6, pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona kwete anonzwa. Inebo fuati tangu harina kunyorwa mushe. Because it teaching yekutaura. But Mwari wacho akazvitraina kuignore zvavataura. Otarisa chiri kutaura. The God who sees what you do will reward you. So that the reward haiuye pakuti wachema zvakadii. Inouya pakuti chachema ichi chinomboitawo zvakadii. I love examples. I'll download ndikuperi mu natural realm. Mukomana akavimba musikana. Akati atoda tokisa padheni da tokurora. Ende musikana achidawo kurorwa. Anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years unosvika azororwa nemunhu. Wati bandaitaura ndoda kukurora. It's the same thing warorwa one. Ndopa anokudza kuti ndakuramba kurorwa, ndairamba chaitaura. Bozi iwo paunenge uchitaura iye anenge achiona. Dai aingonzwa chete unoenda kusiriko. Kuna anogona kutaura. But iwo uchitaura iye anenge achiona kuti sure apa. Wakagare munera. So action yemunhu kuita kwemunhu kunoita kuti vazhinji vasaite kunenge kunorwadza nokuti iprocess yekunge Mwari wacho arida kutokurobhawo, ada kutorera chaunonyanyoda stereki. Ndati mufundisi unoda voice. Saka chakatorerwa Zakaria ndo treasure hombe kuna pastor. So there are times yekuti Mwari vanisa a demand pachinhu chiri pahati pako. To an extent yekuti unogona kutochinja chechi kuti aya vada kutsotsa. Hakuna zvakadaro. Enja ndakaona munhu wese anochinja chechi ane chinhu wani chaasingachinja iBhayibheri. Anitakura raishandisa kwakabuda. Which means that's a proof yekuti arinyepe bandini naro. Ande naro ndinonzwa kuti ukwana uri kudii. Process irimo mushoko raMwari is the same kana ukaenda kupi. Inje yekuti dzimwe nguva umwe vanogona kuchinja matauriro but vachitaura the same thing. Mind yemunhu amenoti yakaprogramwa sei. Chinhu wani chikachinjwa matauriro anongona kunzwa kunge chareruka futi.
ng'anga ukaenda kung'anga mari vanoiti makwati. Zvino unonzwa sekunge haisiriyo ndiyo. Kuchechi yobvanzi offering ndiyo. Nemwe nguva inombonzi salary, nemwe nguva yobvanzi pension ndiyo. Kupa nhamo inonzi chema. But don't know ndiyo. Vamwe vachiti tax. Vakaitsvakira mazita kuti munhu angonzwa kuti uku kwedu havaite zvakati, kuno kutoita zvakati, ozoona kuti nyaya yacho imwe chete ndizvo izvo. I'll give you this understanding. There's a guy kusiti tukatoparidza kutauro. Akati machechi kwese kumune muchingobirwa mari sa tite izvozvo uyai kwedu. Maenda kwake manje obva ati kunoku unongo partner ndiyo. Ndiyo kai. It's the same thing. And untonzwa munhu achisaka kunoku kuri boss tere. Kuva ingotitorera kunoku right kungo partner ndiyo. But mind yemunhu ndo zvayakaitwa manje. Process iri genuine iri mshoko raMwari kana ukaenda kupi haashanduke is the same. Zakaria une chaanoita treasure most, which is the voice, and the voice was taken away. For 9 months no pulpit. Kurati vanhu vachimutarisa vari kuona problem. Iye inside ari kunzwa kuti I'm blessed. Vanhu vane zvavanofunga zviri negative. Kana uri bishop wokuti hauchagona kutaura kana maybe was stroke. Vanhu vane zvavanofunga. But iwe ane chokwadi chekuti Mwari vakati kudii. So process ine ka time kekuti inoita sekunge hazvishandi. Chinhu chese chinoshanda chine ka time chinoita sekunge hachishandi kana kuti hachina basa. Time ine challenge kumunhu. But time effect inobatsira. I'll tell you this. Chiremba akakupa madrugs kuti unonwa 2 mapirisi 2 kuseni 2 masikati 2 manheru. Ukataya ndiri kunyanyorwara ndangorwa 6 yese kuseni. Unokuwadzwa nezvakanaka. Because time pachayo ine zvainoita musystem yako. Time ine basa. So pane zvekuti waita chinhu muimba yaMwari waitira Mwari. Wopinda muka time muka period kwekuti there is nothing chaunoona se blessing and the devil begin to speak into your mind. Hazvishande murungu shandiswa hazviite zvisiyana nazvo. Dai wabva ipapo wazodii. Yet the process munhu akakanda mbeu muvhu akafushira. Mangwana kusena aibude. And the Bible rangu rovha rati unless the seed dies ndokuti ibude. So there are times yekuti zvinoita sekunge zvafa. Zvinoita sekunge hazvishande hapana chinobuda. Trust God. Mwari wakatendeka is so faithful. Kune process yekuti I'll give you my example. Ndakatanga kuparidza parank kuwadzana 2007. Harare kunonzi kuwadzana 2007. For 2 months ndakaita ma friends vakayozonda approach vandakaenda nawo chikoro. Sikanzi bamunini. Zvechechi kaizvo. Zvoda makanyatsonzwa Mwari chai. Kune vanhu shuwa vanoyazokitanga vari kukansela vachida kutokukanzura. Kuna vanhu vane tsitsi. Kuna vanhu vane tsitsi dzekuti ukaita zvekutamba tsitsi dzavo ndo dzavanozorarama nadzo. Mwari wacho ndakuregerera kudaro so. But ndinotenda Mwari chakaita tite keep on and keep going. Ndaka there is nothing to lose. Kana Mwari wacho akasaita kana akaita, but Mwari akanaka need to preach the gospel. Panika Noah ari kupinda muark nevana vake, mvura haina kunaya nokuti vapinda. Bible rangu rinoti after 7 days the flood came, which means for 6 days no level yakachinja vari muark. Imagine vanhu vaipfuura nepaside vaigona kuvhura dhoshedzera kuti chechi inopengesa.
3-4. Alright, vanhu vari kutenderera Jericho yakadonha after 7 times. Pa 5th time pane vanhu vakamuka against Joshua kuti kana musina kunzwa Mwari munotikwadza nekufamba. Hey, iyo vanhu vanofunga ka, vanhu vanoneta, vanhu vanorwadziwa. Iwe nevana vakadzi vakabereka vanhu vari kutenderera masvingo eJericho. So ndongo mwakatoti adzimai gara apa mafundisa handatrasta tinofanira kufamba panapa. Kana kreki pawo yatiri kuona hapana, any sign yatiri kuona panapa hapana, tinongonzi mukai mufambe. Osa process yese, trust God. Why? Because the devil will take advantage of that period, that time. Usati vanhu vaingonyarara against Zakaria. Kuna vanhu vaitienda vachiti baba dai mafamba mambo namatiro. Kana kuti nyatsotaura zvamakaita. Mubatsiriki nguva ichiripo. Beware of good people who are not godly. Kuna vanhu vari boa vasinganzwe Mwari. So chaunoita value most, Mwari vakada kushanda nacho, you need grace kuti uzvinzwisise. Voice roenda, but panoberekwa mukomana uyu only the voice that crieth in the wilderness. Hama dzangu ndoda kuti munzwe nyaya. Zakaria mufundisi ane nharo kana anzwa denga zvarataura. Vanhu vakauya kwaari vaitaura zvakanaka zvinofadza iye naturally, zvisingamufadze spiritually. Nokuti kana uri baba ukanzi mwana wako first born apiwe zita rako ndi junior ka, zvinofadza. Akaramba. Vanhu vakataiwa kwenyu hakuna ane zita rakadai, which means ukateerera Mwari vanoita zvinhu zvisati zvamboonekwa kwenyu. Mwari vanotanga kuita newe zvimwe zviri unique zvekuti vanhu vanoshaga kutresa kuti kwenyu akamboita izvi ndiani, hakuna. Why? Nokuti wagona kuteerera Mwari, vanoseta another dimension, another level. Kana wateerera Mwari vanoita zvinhu zvisati zvamboitika kanyangwe kuhama dzako. Alright, I'll give you an example. Kunyika kwandobva pane mumwe murume akandifonera pa time yeCovid. Ndokubva ndaenda kuoffice kwake. Ndokubva ati I'm a 7th day. Masabata ndimowaziya. Haisati believe dzimwe chechi dzine kudini. But Mwari vataura neni. I need to bless you. Mutime yeCovid. Ndokubva aita mama blessings. Ndangokudza one. The man owns a bank. Anonzi Dr. Enoch Kamushinda. Bank rake rinonzi Metropolitan Bank. What I need to do for you, I want to put you on salary pa bank rangu. Kuparidza kwaonoita murodhi ikoko, I want you to get a salary pa bank rinori. Asad andifunga kuti kudzinza kwedu andifunga kuti zvakamboitika. Unotambira mari usingashande. Kutambira mari usingaende kubasa. Kungonzayo toda kuti bank report richikupa salary every month because unoparidza murodhi. And ari kuzviita izvozvo is a 7th day Adventist. Ndova ndafunga shamwari dzedu dzaiti uri kuita sei siyana nazvo. Vaida kundiuraya. Ayo vaida kundikuwadza. So pane ka period ka nothing. But time will come because God is so faithful. Unosanganire zvinhu zvisati zvamboitika kumusha kwenyu, kudzinza kwenyu. Zvanzi ipai mwana uyu zita rekuti Zakaria after his own father. Zvinokunakidza Zakaria kunzwa mwana wako dangwe rako richinzi Zakaria. But ukaignore zvakataura denga, wafarira kuisa zita rako pamwana, unoramba usingatauri. Because zvanzi uchataura when you name him John. So Zakaria waitoziva kuti ndikangomuti Zakaria ndafa handitaure futi. So vanhu pavaimuti name him Zakaria, in other words vari kuti toda kuti ufe wakadaro. So zvakamupa Mwari ngaakupe kamwe kanharo. So usangoita zvinofadza vanhu, ita zvinofadza Mwari, Mwari vashandire upenyu hwako. When this man called me, I was shocked.
kugara pasi kuti toda kuti upote uchitambira panapa. Let me give you something chimwe chaakaita. Akabva ndinogara kupi Waterfalls. Kumba kwako ende ndati no kumba kwangu. Zvanzi ndine 3 mastrains kuCroy kuBorodale. I want you to get one. Mu 7th day. Haisi promise yekunzi next year ka. Akabva toti izve secretary arimo. Nevakomana torana nemadriver. Shienda unosarudza yacho yauri kuda. Udzoke tisaine paperwork zviperezvi. Ufunge vaye vaitisiya vaida ndigare kupi. Ukateerera vanhu unofira mugeto. Osa vanhu vachikuona wakamira parodi chingoti Mwari akanaka kuti apfana washaya zvokuita. Vanenge vachidaro munhu wokuBorodale. Vanhu vokumufakosi vanenge vachiseka munhu wokuBorodale vachiparidza murodi. Hama dzangu Mwari wandiri kushumira akatendeka zvekudaro. Unogona kusekwa kunzi hausi kutaura but Mwari vachabereka chimwe chinhu. Mauri muchaberekwa voice, muchaberekwa zvinhu zvinotyisa. Rega kuora moyo usabatikana kuti vanhu vari kuti kudii. Inzwa, kune process yekuti unotofunza kuti Mary akatakura pregnancy yaJesu. Akatsvaga room yekuberekera mwana, akaishayiwa. Zviri so painful kuti uri kushaya pekuberekera mwana wako wotoenda kumatanga emombe. But the blessing was still there. Why? Because Herod paari kuteera achiuraya vana vese vaberekwa anoenda muzvipatara. Kudanga riri mombe haendi because hakuberekwe vanhu. So pane pamwe pekuti Mwari vakada kukuprotecta vanesaka problem. Ukangogamuchirwa chete paipapo wafa. Pamwe pacho unofanira kumakirwa kunzi zvinhu zvako zviite mushe. 2 Kings 13:20 kune murume ainovigwa so afa. Vaindomuviga ndokubva vaona hondo yeMoab ichiuya uko. Ndokubva vangoti chingomukandai paguva riri padhuza. Which means he was not buried. He was thrown. Akakandwa muguva ranga riri open raElisha. Bible not paakaguvuma mabhonzo aElisha he came back to life. Kunati dai akavigwa mushe aivigwa. Zvakaita zvakanaka kuti pene vakafunga kumukanda. That's why I love Jonah. Jonah akati ndikandei. Because Jonah was a prophet. Ndikandei because akazoti pane kwandauda kuenda kana ndakandwa. Kune process yaunoona sekunga hasi Mwari. Osa ukaita Mwari muzhinji pane paunotombomakirwa yekuita Mwari muzhinji. And Mwari manje Bible ranoti all things work out together for good. Kureva kuti mu process ino bowa inorwadza kudaro. You are going somewhere. I've been saying this is testimony, but you encourage somebody. Pandakaenda pa street ndichinoparidza kuna face. Ndaipfeka zvinongonzwisa tsitsi so. So my guys anga aripo already ipapo vakati you cannot be part of our team because dressing yako you cannot represent our group. No, okay, it's fine. Imi muri kuparidza lunch hour and I'll come before you because I'm not part of your team. So nandakuenda ipapo na 12. Dera vakataura izvozvo kuti haufanira kumira nesu nekudii. Mangwana pandakangoya na 12, somebody came from Marondera. In the midst of my preaching, akangouya ndokubva anditambidza mari. I thought kuti ishoma. Ndapedza kuparidza bo ndangoisa momwe ndikakonera kuparidza. Ndapedza ndakanogara pasi ndikaiverenga $700 US. Murume uyu akazouya akataura neni kuti Mwari vakataura neni ndiri kumarondera kuti enda mutown before lunch hour. Pane munhu anenge achiparidza ipapo unomuona. But handina kuparidza before lunch hour by choice. Ndakaparidza nekuti ndadzingwa mu lunch hour. Yes. Problem yevazhinji ndeyekuti ukangoita ka challenge unonzwa Mwari akusiya. Mwari vakakuda saDaniel vanoita ka process kekuti unotanga wapinda mugomba vakakumaka vozopindawo. Mwari havambouraya shumba dzacho because game yacho ndeye kuchinjana. So kune pain iri designed by God to bring something good in your life.
vanhu rega vataure patime yako yepain. Ramba wakabata pana Mwari achakupa gain. Zakaria usati vanhu vaicelebrate asingataure ainyewa. Ndaimboudza umwe ndakati ungabhoikana kuti wanyewa kuchechi. Kuchechi hakusi kudenga. Chechi yakafanana nechipatara. Wamwe vanhu kuchipatara vanononoka kudaira mushonga. Vanonga inonoka kupora vari mukati. Chezve kunamata akutara wivhi dzevanhu. Vanenge vachinonoka kudaira vhangeri. People always talk, but God remains faithful. Yeah, Zakaria, for 9 months, vanhu vaitaura zvavanoda. Vaiti nhumbu haisi yake akungobatirirwa because achatauri ndevamwe. Mwari vakarohwa neshamu yaMwari amene utsotsi hwaita muchechi imomo sei abuda asingataure. But time came. Adzimai vachibatsirwa nemwana, mwana achipiwa zita, baba vachitanga kutaura. But pane ka process, pane ka time frame, kane pain. Kanaita kuti vanhu, oza pane time yekuti vanhu vanokubvunza saka unamata kwacho unombonamatirei. Boza hatina zvatinomboona izvo. Pane time yekuti hapana chinooneka. Uchitonamata, hapana chinoratidza kuti munhu anonamata uyu. Zvinodaro. Asi nguva inokwana. Nekuda kwokuti Mwari wacho wakatendeka. Zakaria akapiwa expiry date yeproblem. Kuti pachaberekwa mwana uchataura. Ndauya kuzopa expiry date to your problem. Why? Because Mwari uyu wakatendeka. Chawakaita uchiitira Mwari, Mwari ngavazviratidze muupenyu hwako. Nyika ngaisvike painoziva kuti unonamata Mwari mupenyu asingakanganwe. God is so faithful. Mwari havakanganwe. Unaona kuti Jesu anonzi son of David. But Jesu haana kurerwa na David, akarerwa na Joseph. Aitotenga mapampa neserevhita ndiJose. Saka but zviri unfair. Aifanonzi son of Joseph. Kwete son of David, mudhara akafa kudhara kumberi uko. But it was a prophetic message. One. Munoziva here kuti David mukarekta yake yekuti akada mukadzi ainotora vakadzi vevanhu. Aiuraya kana murume wacho. Ane record yekuuraya varume achivatorera vakadzi. David. But 1 Kings chapter 1. Pane mukadzi akaiswa mumba make, kwete mumba chete mugumbezi rake, musikana ainzi Abishagi. Bible rangu rinoti the king knew her not. Diva anoita kuurayira vanhu vakadzi vavo. Akapiwa musikana, mhandara, mahara, akatopiwa mugumbezi, haana kubata. Kurati anonyumwa. Muprofita chii chaanoziva? Anoziva kuti ukangoona mhandara yauya kurudziro kwa David, Mwari ane pfungwa yekuti paberekwe Kristu nemhandara. Saka David ari kuti mukadzi waMwari handibate, but wevanhu ndotora. Iwo unzi Mwari wachindaona murume pamwoyo wangu. Akaprotecta mhandara. So Mwari havakanganwa. Time iperiod yekuti vanhu vanomboseka zvavo, but uchanyemwerera. Unofara hazviregere, unofara chete. Kwaunonzi uende unoenda. Kwaunonzi usvike anokusvitsa. I love statement zvakashamisa asi Mwari, which is true. Anoita zvinoshamisa. Oza pane nguva yekuti ukapa vanhu testimony unoti ishuwa here zvoita here. Ukaona zvichiita zvine kadhauti so ndiye ndo zvaanowanzoita manje. Zvekuti hazvinzwisisike chirudzii. Zakaria wakatorerwa voice. Vanhu vakataura zvavanotaura, but akabereka the voice. Handizive vanhu vari kutaura zvavanotaura, handizive pain yauinayo izvezvi yeti une zvaunoitira Mwari uchishandira Mwari, but marriage yako haisi kufamba zvakanaka, uri munhu anoshandira Mwari, basa rako harisi kuita zvakanaka, uri munhu anoshandira Mwari achiitira zvinhu Mwari, uri kunetseka ndodikwa komana. I've come to tell you this. The voice will come out. Rakatorwa iroro unoriwana. Mari iyoyo Mwari uchakupa. Muchato iwo Mwari uchakusvitsa. Mwari uyu akatendeka. Zakaria wakazofara.
Zvikashamisa vanhu vese kuti mwana uyu aberekwa mwana rudzi wekuti paanoberekwa mudhara wake ndo paanowana breakthrough. Kunoti angapiwa a double portion ye blessing. Ndokumbira tisimuke tinamati. Munamato wako newangu manera anasi ndewo kuti Mwari ndipewo the strength to endure my times ekuti vanhu vanotaura zviri negative. I want to continue to serve you and love you. Nokuti ndazvinzwa kuti makatendeka uye hamukanganwe. David achibata anoti I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Uchapupura kunaka kwa Mwari mudikani. Inguva but Mwari unozviratidza. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Ndiri kunamata muupenyu vana venyu Mwari. Kushingaira kwavo zvavanobata, kushingaira kwavo mubasa renyu Mwari. Ropafadzo ngaibatike, ropafadzo ngaibatike. Ndiri kuisa expiry date. Ndiri kuisa expiry date kudambudziko irori. Ndiri kuisa expiry date kudambudziko irori Mwari. Ndiri kuisa expiry date padambudziko iri Mwari. Vana venyu ngavarangarirwe musiku wanhasi. Vana venyu ngavarangarirwe usiku wanhasi. Zvavanobata Mwari, zvavakabata Baba, ngavarangarirwe, ngavarangarirwe. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ndinoisa expiry date kudambudziko rake. Ndinotaura kuberekwa kwevoice. Mari ngaibatike, muchato ngaubatike, imba ngaivakike. Zvaanoshuvira Baba ngazvizadzikiswe muupenyu hwake nezita raJesu, nezita raJesu. We thank you, Father. We thank you, Lord. You can raise your hand. I want to make a declaration. Father, I decree and I declare, I speak breakthrough. There is an expiry date. That anti-marriage spirit yakabata upenyu wake. Asi Mwari rangarira yo ushumiri wake. Zvaanobata pamusoro pebasa renyu. Every demon rakabata muchato nebasa rake. Ndinoriraira iko zvino nezita raJesu. I rebuke that demon, I rebuke that spirit. Be free right now in the name of Jesus. Be free right now in the name of Jesus. Sunungurwa, sunungurwa, sunungurwa. Sa Zakaria Baba mwana aberekwa rurimi rwakasunungurwa. Ndinotaura kusunungurwa kwemichato wake, kusunungurwa kwebasa rake. Maoko angaropafadzwe, favor ngaibatike, nyasha ngadzionekwe. Nezita raJesu, nezita raJesu. Vana venyu ngavasunungurwe manerano, vana venyu ngavasunungurwe manerano. Vana venyu ngavasunungurwe manero ano. Vana venyu ngavasunungurwe manero ano. Zvavanobata Baba ngazviendeke. Nyasha ngadzidururwe. Ndinotaura kusunungurwa. Ndinotaura nyasha. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Baba vana venyu ngavasunungurwe. Voice ngariberekwe. Chakabvutwa, chakatorwa. Restoration. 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 Restoration in the mighty name of Jesus. Amen and amen. We may be seated. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Regai ndidzorere nguva kuna mufundisi.